uptake and adherence. Okay. So the first point that we wrote is faith. So Pastor is going to be explaining the points whilst I'm reading them. So at the first point, the faith is, you start with the definition of faith. Sweeter, by faith, it's no one a definition back in Hebrews 11, verse 1. Your now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. It is an attribute given by the Spirit of God, which enables every Christian to enter into the spiritual realm. Because of that, attende kana kutenda kwa mari kutenda pazvinhu zvisingaoneka saka anenge abatwa nazvo saka izvo zvinobva zvatanga manje kuva effector inokanganisa kurapwa uye nokutorwa kwemishonga navanhu vanonamata chitendero chechikristu. The next point is Christians believe in religious leaders, that is prophets, pastors, elders, and deacons. It's the same point with the one against church leaders misleading people. Right. Now faith is the substance of things hoped for. Saka nokuda kuti tine vatungamiriri vari kumakereke kwedu, vanhu vese vanouya kwavari vanoisa kutenda kwavo kwavari. Saka zvataurwa zvese nemunhu anonzi prophet kana kuti pastor, whosoever is leading a group of people, vanhu vanotanga kumutenda to an extent yekuti kana akauya kati manamatirwa maporeswa chiregai mishonga vanomuteerera vachiregedza mishonga. Asi chinhu chinotikanganisa ndechekuti we have Jesus as our role model, anoti iye paaiporesa vanhu oti endai munozviratidza kuvakuru vekereke. Sezvakafanana iko zvinoti vanhu pataenda kuchipatara tanobatwa nanzi ndiri kurwara inini, ndaifanira kuti avaporesa ngavadzokere kune vakambovabata chirwere ichi kuti chichiripo here. But leaders of the religion vari kuita mislead people vachingoti wapora havavadzoseri kuya kwavakambodzi vanorwara. Okay, point number 3. The issue of faith again, which is a major. It is one major factor that drives Christians, like the use of anointing oils and towels. Then Christians also believe that sickness comes from demons. We just need to be prayed for, and then you are healed. Tichidzoka pamusoro panyaya yefaith, saka ndikaudzwa kunzi there are demons and hatigoni kutiza ichi chokwadi ichi nekuti mweya yechina yagara iriko. Asi mweya yechina kana ichinge yandipinda ini ikandikonzeresa kunoita zvinhu zvoita kuti ndigona kutora ngandiboti kana ndazopinda ndaita chifambi chazondikonzera kuva nechirwere. Mweya yechina kana ikadzingwa zvasara zviri munyama zvichirimo, chirwere chacho hachina kuinda painda mweya yacho. Mweya yechina mweya nyama iyi ichiri kurwadziwa nezvirwere. Saka ndiri kufanira kuti ndirapwe, nditore mishonga yangu ndigone kuendera mberi. Mweya yechina hapachina, I'm free kumweya yechina, but still ndichakabatwa nekuti ndokurwara. Ngandirambe ndichitora mishonga. Saka ma leaders of religion anoramba achizvo kana mweya yechina yaenda nechirwere chati chaenda oficha handizvo. Regai ndipe an example yekuti kana munhu in simple terms kucounseling vanoti you can forgive and you can't forget, whereby ndinogona kuregerera uyu mwanangu uyu akanditadzira but handikangani zvaakandiitira. Kana ndikakuvara ruoko ndinogona kupora ronda but eska inoramba iripo. Semaprice kana dhimoni radzingwa but utachiona huchiri munyama yangu. Saka ndinofanira kuramba ndichitora mishonga ndigone kupora. The issue of giving testimonies using media and church services. And iyi ndio yana a weapon yatinoshandisa yekuti tinotora munhu watiri kuti apora opa a testimony achitwa live streaming zvakafanira kuita panapa. Vanhu vese vachiona, vanhu votanga kuchona ndine chirwere chakafanana nechapora uyu munhu uyu. Saka vanhu vanofanira kutanga manje kufloka vachimhanya vachienda ikoko because of the way inoshandiswa ikoko yema testimony. It becomes now a way inoshandiswa yekuti vanhu vagone kuenda ko, but pavari kuenda vari kunomisleadwa. Zvino zvatadza kuita ma uptakes avo ema drugs avo then in adherence zvobva zvavakunganisa nenyaya yema testimony. Okay, there's also the fault church leaders to expose their status. Chinhu chakaoma ndechekuti seizvi ndiri mufundisi kuti ndigone kuenda kunotestwa as a minister ndine gungano rinoteera kuti vanonamata zvinoita sezvinonyadzisa papi. We have a wrong connotation when it comes to HIV and AIDS.
as munhu anayo akatadza akaita chipfambi ndozvoita sezvinoparidzwa kuti munhu wese anorwara nechirwere cheHIV and AIDS ipfambi of which kune ma-innocent souls akasangana nechirwere ichi asina kana chaakaita akasangana pama-accidents dzimwe nguva vana dzinoita vanogona kuchekawo vanhu nenyora dzisina kusterilizewa idzi dzinogona kuitika idzi zvinoudzawo chirwere munhu asina zvaakaita asi handi vose vanorwara neHIV and AIDS vakatadza but the church iri kuparidza vhangeri rekutadza kwevanhu vane chirwere ichi zvoita kuti nyangwe ini mufundisi ndakurwara ndaakutya kurwa nezvandakataura ndoita sekuti ndakaitawo chipfambi saka ndinopedzera ndakunohwanda zvinhu chandiuraya kuti chirwere hachirespect ofisi yemunhu chinouraya nyangwe nevafundisi vacho. The issue of prosperity gospel now kuchechi kuri kutsvagwa mari saka ndichida mari ndinoparidza pamusoro pamwari anoporesa ndinoparidza pamusoro pamwari anoprovider but my main thrust panyaya yacho ndeyekuti ndiwane something. That's why ndichizoti kana ndakunamatira ndinozoreplacea maart nechigubhu cheoiri kana namabangles but zvakabva papi. Let me just shed a light. Isu tese tiri kuuya kuchechi tiri kubva ku8R whereby 8R yaisungira munhu zvuma muhuro vaingosungira zvinhu samwe zvinomiririra chimwe chinhu saka tiri kuona maita muunza munhu kana achinge auya kwatiri tinoda kuti isusu asare aine chimwe chinhu chaainacho chaanosara akabata chinova evidence of faith kuti with this bangle you are healed. But the question now is why is it anointing oil inorapa cervical cancer? That's the anointing oil. Inorapa zvakare HIV and AIDS. Inorapa zvakare gonorrhea. Inorapa kuti zvakare the same type of anointing oil. Say ichirapa ichirapa. Patinofana kuita usher in the issue of faith and reasoning. Whereby hatidi vanhu vanonamata bedzi njere dzavo dzisingashandi. Jesu anobva ati pray and watch. Whereby a prayer without action yields nothing. We should have to act and then we pray. Saka kuti munamata tigore kuenda kumberi. Saka tinoda kuti vanhu vanonamata Mwari vanamate Mwari in a holistic approach whereby munhu is made up of three entities, which is the spirit, the soul and the body. Kana soul yaridhimiwa, the spirit yaridhimiwa, also the body inofana kunge ichiridhimiwa kuti munhu agone kuenda kumberi. Mishonga inofana kuti itorwe igone kuenda kumberi. However, we also noted down that there are some churches where leaders encourage members to seek professional medical attention in addition to spiritual healing. I think we have got machines mama antori nema mission hospitals. They are promoting nyaya kuti vanhu vadivi vatorapwa. Asi ose machurches ari kurambidza vanhu kuenda kunotora mishonga yavo. Machurches motori nema groups akaita sana Kate andakadzidziswa panapa ari kutodzidzisa vanhu pamusoro pekuti ngavaende vachinotora mishonga yavo as groups. Ngadzidziswa vachitodana inodzi VIAC. Ndakatomboiona one of the time when I was preaching ku Gokwe West Association. Vachidaidza VIAC ichizoscreena vanhu about cervical cancer. Takazviona havasi vese vari kuramba kudzidziswa uye nekurapwa mishonga zvakanaka. Vamwe vari kupromota izvozvo but some havasi kupromota izvozvo. Okay, I think Baba Wangosvika to the last point, which is in some churches there are support groups, donation groups to those living with HIV and AIDS. So this is the end of our presentation. Thank you. That was a vibrant message coming from the pastor. And the good thing is actually the pastor. Jesu aikana aramba vanhu ena unozvirakidza kune vakuru vechechi kuti wapora. Saka iwe kana wanzi you are healed, hausisina HIV, hausisina shuga, hausisina cancer, dzokera kuna akambo. That's how I should know akuudze kuti zvishuwa hausisina. So let's step back to the video. Alright, up next we are having Maposto and Amazibabala and Amazimai Vekukra. Ndezvipi zvinokanganisa HIV uptake, adherence, kuti zvinonyatsofamba sei kana ndichishandirwa
Tinokunatsofamba sei izvozvo patinenge tiri kumasori. I'll help you. Effects of chipostori on uptake of service and treatments. Takanangana nema Joan Marange nenguo chena nenguo tsvuku. Ndina madzibaba viginary panapa ndo achazochi vigilance ndo achazonyatsa kuti parakazara. Havaendi kuchipatara vanobvunza mweya nekurapa nemvura. Ndinotenda ichokwadi. Suchi chinamato chedu tinotenda zvakanyanyisa. Kumweya mutsvene wakambotaura kuna Mozisi. Saka zvinotanga zvadzidziswa watinoti muprofita kana kuti nyama inoshongwa nemuprofita kuti kuchada kuuya mukondombera paropa rako. Saka toita sei kuti mukondombera yo usaita pamutumbi kana kuti pamunhu. Saka panotanga pachemerwa chemerero. Azouya arwara ndo panochizotorwa rudzidziso rwengirozi kuti totora chii nechii zvinorwisa utachiona hwapa munhu. Ndose chimiro chedu isu. Vanoshandisa michero, sauti, uchi, malemoni mukugadzira mishonga yavo. Mukaka, mafuta, mazai. Tinotenda ndo saka ndatsanangura ndichiti rudzidziso runonga rwabva kungirozi kuti uyu zvaari kurwara TB anoda uchi hwakawanda saizvozvi hwechizomwa mazuva aya neperiod. Havadyi nyama parufu, vanozomhanharirwa nemhuka kuti ndafira kufa dzavo afa. Tinotenda kuchinamato kwedu kweJohani Maso wechishanu tine 3 days dzatisingadyi nyama pafiwa. Nechikonzero chokuti zvinonzi hakuna hodzero yekuparadzwa kwechipfuyo kana munhu nechinangwa chemupararira parara. Saka zvinonzi mweya iwoyo unonga wakatimirira kudenga uchiti ndakaurayiwa panzvimbo yekuti mwaka wangu waifanira kukwaniswa naMwari wekuti nditwe semunhu wesadza. Saka munosvika zvakakumirira. Vanoshandisa makwenzi wenguo tsvuku, mabakatwa, matombo, reza, tsono, mbiya. Ndizvo zvavanoshandisa pakurapa sematools. Vachita go back to center. Asi ndechitaura takamirira chinamato chedu isusu. Ndechitaura takamirira pachinamato. Mabakatwa nezvimwe zvese izvi zvembiya zvinhu zvaverengwa zvichioneka zvakabatwa nengirozi yaMozisi semarimwe zuro inzwi rechishonga riri kumhiri yegungwa kweEurope. Saka vanhu ivavo vanonga vati vabatanidza chipasta nezvimweya mutsvene. Asi isi tinonzi tingoya tiri maoko chete, hatifaniri kuuya nechimwe chinhu. Hatifaniri kutoenda kuchikoro chebasi pano. Vanoisawo matombo pamoto ekufukira rinonzi bafu. Havabudisi pachena makwenzi avo aanoshandisa. Apa panoda wenguo tsvuku ari kuuya kuzotipa rakazara maringe nekubatwa kunoitwa kuchechi kwavo.
wenguo tsvuku vanoshandisa makwenzi namakatwa matombo, mareza, tsono, mbiya. Ndizvo zvavanoshandisa pakurapa kwavo, vachiita going back to sender. Pachipamwe. Right, nofunga tese tiri kunzwa zviri kutaurwa apa. Vashoma vanotaura kuti vanhu ava havavaziva vanhu venguo tsvuku. Vakasiyana nevanhu venguo chena. Pamutsauko vanhu ava ndevekuti they are non-aligned. Vari kuchechi, vari kunyika. Handiti rupanzwisisa. Ukaenda kune zvemishonga vanokuitira. Ukaenda kune zvekunamata vanokuitira. Zvauri kuda iwewe nguva yacho iyoyo ndo zvavanodini? Ndo zvavanokuitira ipapo. Kana wati uda kushongwa rezvemweya mutsvene, anopfeka gemenzi rechi remweya mutsvene okunamatira zvekwamwari. Kana wati uda zvana sekuru, gemenzi anobhabvisa otanga kutora otora zvekunyika. Saka vanhu ivava vakapa havana side yacho remunyatsi kuti munovabata here kana kuti, asi ukavabvunza vanoti tiri mapostori. Vanoti tiri mapostori enguo tsvuku. Handi muri panzwisa. Vasiyana neava venguo chena. Ava ngevenguo tsvuku. Havabuditsi pachena makwenzi avo avanoshandisa. Right. Handiti mapanzwisa ipapapo. Ndiani nganga yakambotaura kuti gwenzi randinoda kurapa rano nderiri. Iyo nganga iri apo iyo. Aitauri. Chainoita unozongona chete waungopiwa chi. Waungotsekedurwa nzi inonosenzisa. Ndo zvavanoita vanhu ivava. On top of these people, wangu mwana arwara mumba. Handina kunzwisa kuti chichiri kuitika, zvaakungoita zvinenge zvisinganzwike zvekuroyiwa here. Ndobva ndaenda pane wenguo tsvuku, ndasvika pane wenguo tsvuku. Mwana wangu arwara, handisi kuzvinzwisisa. Muruda zvekwasekuru here kana kuti muruda zvekumweya mutsvene? Haisi panapa toda zvekwasekuru panapa. Anobva apfeka zvekwasekuru. Otaura kuti ari kukanganisa mwana wenyu ndiye iyoyo. Akamira apo. Havaverengi Bible. Vanotaura naMwari direct. Takanangana nana madzibaba. Tinotenda ichokwadi. Tinoti isu hativerengi Bhaibheri. Tinotorera pakuti vana Adamu nana Eva vanga vasikaerengi Bhaibheri. Bhaibheri rakazonyorwa kuitirwa rungano rwekuburuka kwezwi richibva kudenga. Saka takanzi isusu tinoshongedzwa mweya mutsvene waingoshonga kunana Mozisi nekunana Abrahamu. Ndiwo unonga uchitidzidzisa mafambiro, ndiwo nzira yedu yekuti tigone kunamata nekuzwanana naMwari. Vanodaira kunamata kusvikira mhinduro yavapo. Ichokwadi. Tinotonamata kuti itori tsaona, tinotonzi ndaona mota yadonha murwendo rwekuenda kumusha weHarare. Saka tinotonamata kuti mhinduro yapindurwa here kuti motika ichadonha. Tasiyana neverudzi rwevachena kana vezvinamato zvimwe vanongosangana netsaona iyoyo. Asi isi tototaurwa kuti nhau iyi chigai chichadarika. Saka tinotoenda takasununguka. Takuenda kumatambudziko anosanganwa nekumapostori. Vanoroora vakadzi vakawanda. Apa tanga tisu chatarisa mana madzibaba kana kuti nguo tsvuku. Tanga takutarisa kunyangwe mamwe etinoziya mapostori anoroora vakadzi vakawanda. Rikaiti pataure zvishomanana. Vanotaura vanoti matsanuro yezvinyorwa zvinonzi Bhaibheri kana kuti Bible Culture ndo retotadza kuzwisisa kana ririmi rurikutaura kuti isusu tinongodzidziswa kumasowe kunzi murume umwe chete mumwe chete. Ukanga watobva pamudzimai wako wokutanga iyo uchienda pamukadzi wechipiri wawerengwa kubarika. Pamusoro nchibatsira tiri pane point yekuti vanoroora vakadzi vakawanda. Tikaverenga Isaiah 4 verse 1 inotaura kuti nezuva iroro vakadzi vanomwe vachaenda pamurume umwe chete voti chekudya tinacho, chekufuga tinacho, chaisu kudaidzwa nezita rekunzi mai nhengi.
ndosaka muchiona vakadzi ivava vejohani marangi vachitora vakadzi vakawanda. Ndiro vhesi ravanoningirira naro. Pastor kana muna ari tibatire vhesi iro kana ndanyepa. ava vanopindura pahwesa uchitaura nhau yebhaibheri petakarambidzwa kuti Chinapindura pe vanorora vakadzi vanoti vanozvitora pachi. mavhesi ari mubhaibheri ari kunzi amwe acho akanyorwa nemufungo wemunhu tichitora muenzaniso wandei pana pakonzwisisa ipapo kuti vhesi ravati asi vhesi munoriziva sei zviri mubhaibheri musina kuzvibereka. kuti mweya mutsvene kumasoro unoti uyai titaure zvandakamutaura ndiri kumhiri yegungwa zvareva kuti ndiri kumaeuropeans kwamunonongedza kuti ndaipfeka panyama dzevanhu saka zvinonzi uyai titaure mweya mutsvene waipfeka vachena ndiri saka ndaupfeka futi zvakare kublack echitsanana hamuzorizwi nebharo nekuti mumwe munhu anogona kunyora bharo nemunzira dzake. Ndambopa muenzaniso waPaulosi anoziva mukadzi waPaulosi ndiani. Paulosi wakaenda kuverenga kuti vanhu vese vaida kuti vagadzire basa rinonzi Israeri. Wakaenda kuita munaiva wakabviswa parudo rwaMwari nemukadzi. Ndobva aenda pana Samson naDherira vabviswa parudo rwaMwari nemukadzi. Ndobva aenda pana Abrahama vabviswa parudo rwaMwari nemukadzi. Saka Paulosi wakatoti tenzi ini ndangoona kwete kuti mimiva inini pate zvangu imi. Saka mavhesi aya ari mumabhaibheri amwe acho anonyorwa nemufungo wemunhu usiri zvaMwari. Saka zviri kunzi isusu venyika yegoredema kana kuti veJohani Masowe echishanu hatierenge bhaibheri tomirira mweya wakambotaura marimwe zuro chitaura chokwadi chisina kudzurwa. Zviri kuzikanwa zvita havaendi kuchipatara tiri paJohani Marangi chokwadi. kana kumasowe hatiendi kuchipatara. Tati mweya mutsvene iwe unotanga wawo une ziso rinoona zviri kuAmerica zvisati zvasvika kuno kuti kuchave nechirwere chemukondombera kana chemanyoka totanga kuchembererwa kunzi tisauya tichipfeka munhu. havaendi kunotestwa HIV and other diseases. Kuenda kuchipatara kunge wakutorwara. Kuenda kuchipatara kunge wakutorwara asi mweya mutsvene ukatanga wazviona iwowo. Handiti? Dambudziko ratinaro kumapostori Johani Marangi takatasa neJohani Marangi totanga kutasa panyaya yekurodza vana vadiki. Last time ndaandiri kubocha ukaona ndichiseenzera uko moza ndichiona tumwe twana soka ndaiti kuti twana tudiki paitambwa World Cup bye ndaiti twana tudiki basi zvakazonditamisa zvekuti waizinzwa mufana wao yasvika kuti mwambona adzimai wangu panapa adzimai wangu apinze vanga vari panapa kamwana kakari apa kutasizira racho aridini ariite. Saka ndiro dambudziko rine vanhu iva vana vavo havasvike pamazera enyamuna wavo achienda kuchikoro. The moment anoenda grade 7 she is gone, the moment anoenda grade 6 she is gone. Ndiro dambudziko riri kuno vanhu iva. Now mukaita zvirwere mumba umomo, zvirwere zvakaita savana TB zvana HIV nezvimwe zvirwere zvinorapika zvese zvinana chipwembwe chechinorubata vana chechi havaendi kunorapisa. They don't go for testing for these other diseases. Why? Because vanoti chinamato chedu achibvumire izvozvo tinonamatira nemvura tinonamatira tobatsira nemweya muchena, whereas these other things hazvidiba zvinhu zvese izvozvo. Ndo matambudziko ari kumapostori Johani Marangi. Havamwe zvakare kana family planning havaiti. Ndobva tadzika pazasi havakoshesi chikoro. Vanodaira kuti unopfekwa namweya. Sekuti uruda kuita makanike unotowirwa namweya wamakanike votokupfeka. Kana unoita mukoti unotopfekwa nemweya. Ngatizve madzibaba achinyatsa kutitsanangurira zvakanaka. Right. Pandari kutaura papo mukomana tatine anga achinzi manager kwatachiri. Do you know what level of school yakasvika mukomana iyi? He was a grade 7. Vandi ari kunzi ari kurana mine yababa. Just imagine. Mwana wa grade 7 anonitaurira chi? Hana chanonitaurira. Why? Because
I can simply outwit you. Mazona vanhu vaitungamira vacho vazhinji vacho ka vanhu vakadzi zvokuti kubiwa kwaita papo kapo tatori padambudziko. Why? Because any slight stroke of a ball point wabirwa. Why? Because chikoro musoro makamudini hauna. Andi mazona ndio dambudziko ranga riripo iri. Right, isusu tiri kuti chipo chinonzi Abrahama kana kuti munhu Abrahama anonzi akarara ane 999 siyake gore rimwe rekuda 1000 years. Areva kuti akanga akuburuka iye agoya echidzidzisa haatsongiba. Saka hakuna chipo chidiki asi kuti nyama ndiyo inonga yakatsonga. Saka mweya mutsvene hautsongi. Mweya mutsvene ndiyo wakadzikisa chiJamaikeni. Mama spellings ese munospera mumwe achiti madzidza pasi pano. Munhu akanga ari pamweya mutsvene haana chikoro chaanotadza. Ari pangirosi haana chikoro chaanotadza kana kurapa munhu kana kugadzira motikari iyo. Saka ndo zvatinotenda isu kuti mweya mutsvene une madhokuta agere kudenga, une maticha agere kudenga. Zvese asi zvazvinoita zvinoshanya panyika. Vanodairawo kuti ngirozi inorapa HIV inouya once in a blue moon. Saka hazvishandisi experience. Havashandisi hawo experience church. Tinotenda ndopeta tazodaira tichiti zvimwe zvingangodzora zvingangotadzika kuchipostori ndezvokuti ngirozi iyo inoshanya kamwe chete sekutaura kwazvaitwa. Saka haizosari ichizoti handei pachiremba wemakodo kana kuti chiremba uya akamborapa AIDS. Inongorapa ipapo yatopedza yodzokera kumabveso. Wait, I have a question. Saka muri kutotaura inoti yakambouya ngirozi ichirapa HIV. Tinotenda. Oh, okay. Nditori nayo kunzvimbo yekwane homukubocha varandakadzi nemurandarume akatonzi enda kunana chiremba kwacho. Kwendinonzwa mechitaura mechiti imimi unofanira kuya kotestwa, enda wotestwa, ukauya wotaurwa wozi uchinayo ndoregedza chi zvanongatumwa naMwari. Kwete kuti iye muprofita inzwi rinonga rabva kudenga ronga richibheja. Saka rinotopika negumi nevairi vokwaKristu. Vamwe vanoenda kuchipatara, vamwe havaendi. Mapostori akasiyana. Tatopitirwa pekuti vamwe vanoenda kuchipatara, vamwe havaendi. Tati isusu tine mweya mutsvene unotanga waongorora zvirwere zvese zvichada kuburuka pasi pezuva zvichienda kumunhu asati arwara. Saka ndo zvinotanga kuverengeswa munyama inopfekwa nemuprofita waMwari. Yobva yaverenga kuti amai ndazoona mazoradzikwa pasi kana kuti kana muchiti imimi munotanga kuona chirwere chisati chauya, munobva mapuhwa nekundiso dzacho here nezambuko kuti ndizoregedza kubatwa nechirwere ichocho chamagara maona pamwe. igro chokwadi. Unotoudzwa uzi mwanangu wakuda kuroora dzoka kune inini izwi ndokutsvagira murandakadzi, kwete kuti nyama iyoyo ba izwi ndo rinokukwezvera murandakadzi anonga asina utachiona kana murandarume anonga asina utachiona. Unonga uchingotaura naMwari wako. Havabvumidzwi kunwa mapiritsi, asi vamwe vacho vanobiritsira. Ndopetati kutenda kwakasiyana siyana. Anonwa anonga ari tingati kumasowe kunooneka anonzi mupostori Gemens nemupostori Shandirwe nemupostori chaiye anotenda kumiko nemirayiro yezvinonga zviri kutaurwa naMweya Mutsvene. Saka kuvanhu ivaya ndiwo amwe munozodzoka makutinongedzera mechiti
ko zvakunonzi havanwe mapirizi havaiti sei. Chikonzero chekuuya kwaaita umwe unondonzwa kuti murandakadzi wendinaye kana kuti mwana waminista wendakazorora wendakaitirwa muteuro kumasowe kwakundouya kuda kuroora mudzimai. Saka takazi iye auya murodzei mudzimai iye adzokere, isu tonamatira chinangwa chekuzoona chizororo kumabvezuva. Saka ndine mubvunzo, vakomana vechidiki vekumachechi enyu munovakurudzira here kuti vatestwe nevasikana vese vatestwe vasati varoora kana kuti vasati varoorwa? Munozvitora sei kuchechi kwenyu? Right, ndirozi ine skani micheni inosenzeswa pachiremba. Mweya muchene unoongorora unofamba uri muropa. Saka iwo tinoenda kobvunza kumweya muchene kuti ishe mudzimai wendiri kuda uyu ane utachiona here kana kuti haana. Saka mweya muchene zvese tinazvo hakuna chipo, zvese zviri mumweya, zvese zviri kumweya muchene tinotoudzwa. Pamutsauko mati kuna profita games Boston games tsanangurirai iwo matatu iwo mutsauko iripo paumwe naumwe wavo. Right, ndati mapostori matatu anooneka kana kunyangwe kunana Methodist. Kuna anonakirwa nekushonga kunongoita mapostori kuya asikadi kuteedza miko nemirayiro. Sokungonakirwa akandosunga magloria nemagemenzi netsvimbo yaya nemabheti maya wakangodai kungonakidzwa chete asina kushevedzwa nani nainzwi. Neumwe uri kuendera kuda kozorodzerwa dambudziko rezvaakambobata, neuri kunamatira kuenda kudenga. Ngo tinonzi isu hatinamatiri upfumi hwepasi pano, asi kuti tinonamatira kuti tizowana zororo kumabvezu. Koko vaya vanoti vanoenda kunotora mapirizi usiku, imimi wati musikazivi, unozonowabata here kuchechi kuti wakanotora mapirizi? Ndinotenda mweya muchene unoprofita nguva nemadhetsi nemaminitsi, kana kutoita chiratidzo chekuti iwo kuti waramba mapirizi iwo anotoitirwa muteuro wekutoti anotodonha kutogutsa vanhu nani namweya muchene. Ndikabuda pachino ndinorudzwa mapirizi vanonditendera ndiri ikoko kumasoro vanondibvumidza here kuti ndimwe mapirizi angu kana ndikati ninhangu chinamato hehe ndozvinzwisiso kuti munokwanisa kundinamatira ndirozi yechidibvisa chirwere chandibata sini ndonhangu kumwa mushonga wangu vanobvuma here kuti ndizvisenzese kana tinonzi chechidura. Tingati vanhu nekuda kuti vaunganidza mhomho vari kubvuma, asi zvandoziva inini ndiri mupostori weJohani Masowe yechishanu. Ukauya uri musoja wechida unamata kumasowe haubvumidzwi. Tinonzi hatinamati nemhondi nemungano. Kana uri mupurisa hatinamati nemunhu anotumwa utsinye nebasa. Saka unotonzi uende kosiya wouya wonamata. Pamapirizi ndati mweya muchene kana kuti vaprofita vanozwe pane musiyano wemuprofita nei nemweya muchene. Muprofita umwe unoda kundounganidza anhu obva angotaura nhau yaya kuti bazi unoenda kuchipatara, asi isu tinonzi mweya muchene unotanga kuongorora chirwere cheudo uzorwara iwo wobva watokutaurira kuti kana on the such year nemajetsi nemaminutes ucharwara chirwere chakati. Saka gara wakachenjerera izvi neizvi neizvi. Wakuda kuroora mudzimai wako unouya naye Mwari musati mwamboita mabimbiri ekubatana kana kuita zvinhu zvese izvi. Uya kuti Mwari ndiye here mudzimai wangu uyu haana utachiona here kana kuti ndiye here wamandikwezvera, ngekuti tinokwanisa kukwezverwa nemweya wamadhimoni. Tiri ipapo pane vanoroora zvozodiscoverwa kuti mukadzi anga ari HIV positive, saka tinoti mweya unenge wambopotsa here ipapo. Zvaitira kuti waroora here kutsika dzekuchinamato chouri kunamata, waroora here kutsika dzekuchinamato chouri kudini chouri kutenda. Aroora sekuuya kwakaita mweya mutsvene muAfrica 1931 wakati vese vakaroora handisi kuti rambai
gari navo madzimai iwayo wasati aroora ngaambondimirira nechikonzero kuti pane zvanga zviri kuvakiwa zvekuti ushevedzerwe murandakadzi unoita unga wakadyisa asi iye akadyiswa naMwari wacho wakamusika. vanoenda kuti mapostora yakawanda hatisutarisana namadzibaba vanoenda kuchipatara pakuroora vanoita zvawada vamwe vacho takanangana nemaguo tsvuku vamwe vakasiyana-siyana vamwe vanoenda kuchipatara vamwe vanondoroora marorero anofunga. musazove kumba kwangu muchiti ndiriwe nguo tsvuku kuwaziva nekuti ndinovaona vanhu right. nyaya iri pavanhu ava ndambotaura kuti vanhu ava vanoita zvese zvese kwese vanodini vanokwana. Ukavati ngatiite zvekung'anga vanokuitira, ukavati ngatiite zvekumweya vanoita sei vanokuitira. Saka munoona apo kuchipatara uko havarambidzi. Ende ukada kutsvaga mulokesheni maunogara chamunyanga kuti munhu anopinda nguo tsvuku ndeopi haumuoni. Unozotowana vakuchechi kwavo nekuti havabudi pachena. Nyaya yekuroora hakuna ng'anga inopiwe limiti yevakadzi, hakuna. Saka muri kuona kuti zvinoitwa uku ndozvavanodini futi ndozvavanoita. Vanopiri mapostori asi upostori hwavo zvire Mwari. Ukureva uku ishiri hatichaziva mapapiro akaita kunga makumbo edatya hatichaziva kuti chii ichochi. Saka munoona vanokuita zvavanodini zvinosuta their needs on that moment ndozvavanoita vanhu ivava. Rufaro kwamuri regai tibatsirane zvishomanana ipapa tibate pese. Handiti n'anga haiti zvayo yakasiwa naMwari iri kurutivi kwekuponesa aramba kuteedza chinamato. Handiri mugona asi muromo neziso nenzeve inoya ichitaura pasi ndeimwe chete asi mazwiro ndoanozosiyana. Hakuna ng'anga inobvumirwa barika. Mwari wakangotaura murandakadzi umwe chete neichi. Okay, ndabva ndaita mubvunzo. Saka mukubvuma zvenyu kuti izwi rinoita kuti munhu harapwi ihwani. Asi kuti rangosiyana kuti riri kuya richiburukira kuchipostori here kana kuti kung'anga, asi zvese zvakasikwa naMwari kuti tigopora. Ndozvamuri kutaura. Tinotenda. Saka kana pakadaro pakanaka. Mapiritsi nekutestwa zvese vanoita. Icho ichokwadi zviri kutaurwa. Handi mazuva kuti vanhu ivava kana vachikwanisa kutora mishonga yechibhoyi uku vachiita zvechinamato futi zvinoona kuti nekuzvipatara uko munosangana navanhu ivava. These very same people. Ende vazhinji vacho takatogara kudaika vamwe tenge titori navo hatingazonongedze kuti uyo neuyo neuyo asi tinenge tinavo. Dzidziso yavo ishoma, nguva yavo zhinji neyekuprofitana nekurapana. Pane pendambotaura ndikagumisira, handina kupapedzisa, tanga tichiri kumusoro tichitaura nyaya yekuti iwe uri kunzi wakaroya mwana wangu. Ndo kwavari chaiko chaiko kuku. Kana ndakubata kuti iwe wakaroya mwana wangu, si chandinoita back to sender. Saka iwe wako ndapenga kana kuti iwe wepenga, ndo kwavo chaiko chaiko. Nekuti tikachitaura zveshoko raMwari izvi kwavari zvishoma. Ndatenda havo. Regai tibatsirane zvishomanana ipopa. Kune ngirozi inoburuka yechitaura manamatire etingaita, asi pari nhasi vazhinji vakowandira mago back to sender kana kuti bhizimisi rekuprofita. Kuprofita kunozouya kumashure mambopuwa nzira yekuti munonamata seiji Mwari. Hatipedzi mwaka wedu techiprofita, tinotoprofita nzira kuti vana Abrahama, vana Mozisi vaitora nzira dzipi dzekunamata Mwari. Asi vanhu ndo vaakuchinjinudza vechienda kumadau enyama. Vanhu ndo vanzwi vemweya vacho ivayo ndo vaakuchinjinudza, asi izwi rakauya richiti munotanga kupana nzira nokurourura mitemo ine gumi unonga watadzira. Taongororawo kuti iwo mapostori aya ane zvavanogona, vanodaira kuna Mwari zvizhinji.
ndozvatataura tikati isusu tinotenda kuti kana mari mwezuro mukazvitarisa Kristu zvaimboporesa vanhu aitora ivhu onemba chipiyaniso obva atokurifeya kuti enda ogeza kuriva Jordan zvatokwana zvakadini zvakadaro kwakusina zvipatara asi ndo chachiri chipatara chacho chemweya musiri asi musati maenda ndiri kunzwa imimo kunanyotaura zvaKristu river Jordan Abrahamu Moses ndanzwa zvakanaka here pamataura kuti amuerenge bhaibheri saka mazita esaya mariver Jordan nechii munozvibata papi ndinotenda kune chinonzi bhaibheri mashoko matsvene akauya akagukuchirwa nematama engirozi haasiri mapepa emunoti bhuku mwakadai kuti bhaibheri mashoko akauya akagukuchirwa nengirozi aisvipwa nengirozi kunyika ndo chinonzi bhaibheri. Saka isusu tiri kutenda chinamato chekuti kuti ngirozi yakauya yechibva kudenga yechiuya ichopfeka banana Moses yechiti kuba kwakashata kupumba kwakashata iri kuzozi ngirozi yakazokumbirirwa kuti ngaitsike makontinenti ese ari pasi pezuva yechienda kokurukura. Asi pane musiyano unochizoti mikone mirayiro semaverengero anoita mamwe mavhesi kuti we are going to read vaCorinthians. Indobvunza pastor kuti muri vaCorinthians here? Tine tsamba yedu isusu yatinonzi isusu tiverengerwe. Saka mukavhura bhaibheri rese haina tsamba yekuAfrica. Bato rezveutano rinotaura nezvenyaya takananga nezvemaARV kuti munhu haunganamatirwe kana kuti mweya haungaporese munhu pautachiwana hweHIV. Imimi shoko ramungati tingada kupa vanhu kana kudzidziso kuchechi kwenyu kuti wafambe naro rakakwana nderekuti chii wasatorere mweya kuti mweya ndiwo unorapa maizofunga kuti maizowadzidzisa kuti chii. Vakuru regai ndipindure ndechiti inini handisi kuti mafungiro anguba tinonzwa zvataura Mwari ndobetotendera kubati ndobetakazibatire tisazombochinjaniswa tisazombobviswa parudo rwaMwari neumwe munhu kana nechimwe chinhu. Akatsika chipatara ane chinangwa chaakasikira nechikonzero chekuti munotaura muchiti zvakaoma sekunamata ichokwadi. Kana vese mapasita anondipupurira hapana anoti kunamata kuri nyore. Kune mikone mirayiro zvinorema. Saka tikati mimi munhu muprofita wenyu akabudisa akati Mwari atiregedzai mishonga mungati chiimi. Ndototenda. Techiti muprofita baba ngatizwisisane. Kune nyama inonzwa muprofita. Muprofita unobva kudenga kudare raAbhurahama Isaka naJakobo. Kune parliament kudenga. zvikanzi kwedu kuchechi kana usati waroora mweya mutsvene unesikani unokuvhenera kuti munhu zvirwere uyu munhu ndewekuroora ndozvavanotenderawo mari mazvino. Nguva inorega tichedze veAfrican traditional religion n'anga namakumbi vachiuya vari pano vachinatodza kuti zvakamirawo sei kwavo kunyaya yeHIV treatment hadziyenzi vari kuzvifambisa sei. Muzvitauro kuti munzani ndinokanasira mushanda nayo kuti ndinotaura zita renyu chichichi ndinokanasira makamirira. Okay. Good morning once again. We are here to represent ATR.
African traditional religion on treatment, uptake and adherence. So ndichaita ndichisanganisa neshona because anoziva kuti nganga hadzidi zvechirungu. Saka nyaya iripo tatanga point number 1 yedu. Because as African culture, people rush to traditional healers. Kune ma-cultural beliefs. Ekuti munhu anongofunga kuti maybe ndikaenda kunganga because tiri ma-blacks ka. Ndikaenda kunganga zvinhu zvangu zvinodii? Zvinofaya. Regai timbonzwa mbuya nganga wacho wachitaura. Takagara munyika kudai. Tinenge takagara takatarisira matambudziko etinosangana nawo munyika. Kamwe apo paunorwara pepe unobva wafunga kuti regai ndiende hospital. Wobva wati kuhospital kunondidhurira. Regai ndimboenda kung'anga. Wobva waenda kung'anga. Wasvika kung'anga waona zvinhu zvako zvinoendeka. Nekubudikidza kuti kung'anga kuya unonga wabvisa kana mari yematare $20 yematare. Woitirwa zvese wobva waenda. Zvinhu zvako zvofamba zvakanaka. Okay. Pakuda futi nyaya yekuti accusing each other on witchcraft and wizardry. Kuti vanhu vanopumhana uroyi. Since munhu anogona kuti akarwara nditi obva anzi kung'anga zvauri kurwara izvo uri kuroyiwa namai wako kana nababa wako. Saka kuti munhu iye azoenda kuchipatara panoti netsei because atoudzwa kudhara kuti uri kuroyiwa. Iye pamwe TB kana kuti aine HIV. But tinozoona munhu iye achienda kung'anga. Munombosangana nazvo here gogo? Nyaya dzakadai neidzedzo tosangana nadzo. Tikanga taona munhu akadaro seng'anga isusu tobva tati takuseenzesera mushonga wekubvisa mhepo waramba hausi kuchinja ukangoondoroka. Takubikira muporiji kwe2 days kana 3 days. Pa3 days munhu anofanira kundochinja kana. Saka hazvisi kuchinja pa4 days idzi. Wadi wamboenda kuchipatara. Pamwe une TB. Kana kuti pane chimwe zviri kuitika munyama dzako. Dai wamboenda koonekwa nemadhokota. Saka mbuya mukutotaura kuti kana varaponyi vachinge vauya mukabata ichi nechichi mukasanganidza midzi iyo neiyo mukaona kuti munhu haasi kumuka haasi kusimuka munotorifeya kuti zvamboda ana chiremba enda unorapwa kuhospitari chaiko. Ndotogona kutonyora pepa rinenge rine chidhino chezinata tichienda nacho chipepa ichi wopa dhokota. Ndinenge ndarifeya kuti zvikazvitadzawo izvi chimbobataiwo munhu. Ambuya ndaida kuvhunza kuti imimi seng'anga chirwere cheHIV munofunga kuti kuroyiwa here kana kuti chinobva kupi? Chirwere cheHIV tingati vamwe vanoti uzizvo zvinhu zvinogadzirwa nemunhu kuti zviitike munyama yangu ndizwi ndine HIV. Vamwe vanoti hazi zvinhu zvendinozvitsvakira kumabhawa mazwa. Vamwe vanoti aregai tidai so zvizi ane HIV. Munhu obva atodai kuita ukatone HIV agadzirwa newaroyi. Asi inini handichazvikwanisi ngekuti zvapinda pai muropa nemumwongo mwangu handichazvikwanisi. Zvakudawo mapiritsi naanadhokota. Asi imi nebasa renyu munofunga kuti chinobva kupi chirwere ichi? Chirwere ichi zvinhu zvakagara zvakatoiswa mukati menyika ino kuti titambure tisawa nechetinodii nechetinoita nechetinokwanisa kubudikidza kwawengi. Okay, we've got another point. And traditional healers are scary to an extent that we are forced to believe everything they say. Okay, apa zviri kunzi waenda kung'anga unondoudzwa zvekuti unokwanisa unovhundutsirwa ikoko kunzi zvakadai zvinhu zvekuti unototya wega to an extent yekuti mangwana unotodzokako kana akakuti dzoka pano mangwana unodzoka.
akutidzoka next week munodzoka because kune kuchityisa wautongotya kuti pamwe ndikasadzoka pane zvokwanisa kuitika kwandiri zvinokwanisa kutozokushayisa time yekuenda kuchipatara. Ndizvo here gogo kuti point yatiri kutaura kuti dzimwe n'anga dzinodaro nokushishidzira munhu anenge ari kurwara nokubudikidza kuti imwe n'anga inenge ichida kuzviita kuti inini ndinogona stereki, saka anoshishidzira munhu haachatozivi zvekuita kuti ndichiende kuchipatara here kana kuti ndochidzoka kun'anga kuya. And apo futi anenge echiti saka ndochionekwa here ndichienda kuchipatara mushe ndiende kwasekuru kumanheru. Hanzi at the nganga's place there is privacy. Hanzi mimi muri kuita privacy yakanaka zvekuti munhu anotoona kuti kuenda kuchipatara uku ndio kune privacy uku. Ichokwadi here kuti munoita zvinhu zvenyu pakawanzika musingadi kuti vamwe vanhu vese vaone ndo zvamaitira munhu. Aiyo ichokwadi ngekuti unoona isusu n'anga sene hangu ndombohaiwa ndichienda nzvimbo dzakangosiyana-siyana. Pane time dzendinoti ndoda kubvisa mhepo ndichida kubvisa mhepo vanogoko vanhu vese vati dii pasina anofamba pamba pemunhu kana kurapa vana vese vepamusha ipapo ndichivaisa panze ndichiita zvandinoita vanhu vasi kuona vakarara. Okay, because there is much contact between you and the clients than kumaclinics. Hanzi munonyatsotaura nemurapwa wenyu zvakanaka muchimubvunza muchiwirirana as compared kune mahealth facilities. Ichokwadi here kuti munogona kubata macustoma zvakanaka kudarika avo vane madegree. Ichokwadi ngekuti inini ndinorapa vanhu vane zvirwere zvakasiyana-siyana zvimwe zvinotyisa. Handitauriba kuti ava ndakavarapa odha ranga rakazvimba rakaidai handitauriba. Asi manje manesi ava manje anobva adaidzana kuti uya uone baba ari pano haasi kugona nekubatanidza makumbo ba odha rakaita dhishi. Saka murume anenge akutota vanhu ndochidini chandaurira hangu angoona kuti chandaurira hangu denda kun'anga manesi asina kumbondowandira kudai. Right, ko mishonga iyi yamuri kupai mimi varapwa wenyu ava muri kumeja here handiti zvakafanana nekuti chloroquine ndokwanisa kunzi 2 makuseni 3 masikati kwemi muri kumeja sei mishonga yenyu yamuri kupa varapwa wenyu? Saka isusu kwedu uko kuzinata uko kuine mapurisa anozi subnutrition inspector. Wechinga uri inspector unonga uchitarisa munhu dai soka kuti iyi n'anga iyi inorapa sei. Ini ndiri inspector ndiri n'anga ndiri purisa ndiri n'anga ndinofamba ndichisunga vanhu ndinoti imimi baba imimi izvozvi ndauya pamuri ndiri kurwara ndasvika pane n'anga ndiri kurwara ndine manyoka amwe asikaiti iwo ototanga kutondinyepera kuti manyoka enyu anode zvisipunu zvakati ndobva ndati hainini handirwari ndobva ndatoona kuti haisi n'anga ndotoidini ndotonyora paper ticket hakusina futi noumo kurapa. Alright, tiri kugroup kwedu tazobudisa futi yekuti there is no diagnosis hence less stress. Kuri kunzi kun'anga hakuna zvekunzi ukaenda wombonzi une TB une HIV une chi unongosvika ikoko unguine kana kuti STI yako worapwa STI wotoenda. Saka zvinokonzera kuti less stress so that treatment and adherence munhu anopesera kunzvenga chipatara. Why? Because kuchipatara ukaenda uine STI anotanga kuti torotesta vanhu vakawanda havazvidi anotanga kutotiza anotanga futi kuti uye toone kuti hauna TB here vanhu vakawanda havazvidi. Saka uchizomhanyira kun'anga ikoko kuti at least ndikasvika ndikapiwa guchu rangu nothing else. Ko imi muri kunzi makachipa kudarika kumwe kwese kungowanikwa rubatsiro rwokuti vanhu varapwe. Ichokwadi vanhu vanomhanyirawo kusvika kun'anga ikoko nekuti n'anga ikasvika munhu akati aruda rubatsiro anongonzi $5 obva arongedzerwa zvaanoda zvese chichi
kana akarambwa nemurume orongedzerwa twese kana asingadikani neamweni obva arongedzerwa obva aita obva aenda ototanga kuodiwa wodzoka kun'anga kweya kuti mbuya ndaudiwa. Okay, Makava, another point yedu number 9 that one consultation mostly covers all your problems, though there is no dosage of medication which may further cause problems to body organs. Okay, hanzi mimi chairenyu rasvika munokwanisa kushandisa yetinoti threatening language kana kuti zvinhu zvinongovhundutsira munhu akagara. Ichokwadi here seni hangu ini riri violent chairenyu. Irini pane zvandinoita ndakatonzwawo wendinobatsira tumwe tunhu tokuti titori nezvimweombo hwetakaona shuwa hunotoitika hwekuti munhu akatemwa nyora dzeSCI anogona kusatoibata. Ichokwadi here Gogo, tsigirai zvatiri kutaura. Munhu akatemwa nyora ichokwadi, nekuti tinoona vamwe vanotemwa nyora kuti vazi mutsinga ere kuti zviite sei, asi hazvisi zvinodiwa, hazobatwa, haatozobatwi zvachose pane akasimudza. Kana muri kuti mimi muri kuti munonditemera ndisati ndatomboita zvotoda kuita ndotoita kunge prep iprevention yekuti handitozobatire pamberi pesa ndikangogara ndanzishwashwashwashwa ndatopo. Nyora reza dzamunoshandisa kutemera varwere venyu munodzisterilize munoshandisa dzakachena here kana kuti reza idzi munhu anototenga nyuwani wotenga magloves woshandisira munhu zviro zvinenge zvitonana nemiti dzacho dzichionekwa kuti dzabva papi eti dzinogara papi. Alright, hanzi muri kurapa maausazi, muri kurapa asthma, muri kurapa epilepsy, ichitoenda here zvese zvatokutaura? Ini hangu seni hangu pachangu inini aiseka fifu pane yandakarapa maausazi neasthma nekuchipatara General Hospital anga aine asthma yakatopera nemaausasi akatopera. Ko hanzi vanorarama neurwere hwemupfungwa muri kubatsira zvakare? Anorarama neurwere hwepfungwa ka tinoti kana munhu achikutanga kuita semhanya ndopetinokwanisa kuita kuti, asi kana echimhanya pa5 days 10 chats atazvikwanisa. Pane imwe point yekuti hanzi vakadzi mabarren woman, watinoti mabarren woman, aenda kunana chiremba zvatadzika akazouya kwamuri imimi veku8 yana anokwanisa kuzozvara munhu iyeye. Ichokwadi. Okay, ko zvinonzi munogadzirisa kuti matambudziko emudzimba kuti madisputes? Ichokwadi. Okay. Pane pamabvunza panyaya dzekuramba zvimwe rights ndinondivatsigire ipapo ndinomuswera ndakatombonesekana nezimo chaizvo chaizvo ndakatovainira ndichiseka ndikati maisara ndakuwara ngezimo akandoti sekuru zino chairo ndikati akanotora mushonga wake akauya akandipa kubva ipapo nanasi nanasi iyo mukadzi akatipa mushonga rikapora. Hanzi chipatara hachinope munhu arambwa nemurume chinogadzira wodzokerera. Ichokwadi. Alright. Hanzi torapa kuchekwa musoro nhova yemwana hairapwe kuchipatara. Ichokwadi iri. Asi panhova apa munofambisa sei panyaya yeHIV and AIDS? Because panoitwa a lot of conduct pakukwesha mwana pakudii. Pane nguva yetanayo izvozvizvi taipokwesha tichikwesha, asi pari zvino hatichakweshiba manje ngokuti pane vaya vaiti chikwesha mwana otanga kubudisa chiropa mukana wemwana zviya zvazvibvumirwa kama ponokwesha golodambura tsinga apa mwana unogona kufa. Saka vamwe vanotora yeyo
ehubaya oisa chi mafuta ecooking oil obva apinza chechechi obva achibudisa chi chakaita chikarorwa ichokwadi here kuti ndiri munopa mapastors nemaprofita simba nemishonga yekuti vaone kurapa uye masangano avo avazaya dai chokwadi ichokwadi here kuti ndiri munopa mapastors nemaprofita simba rekukwezva uye rekurapa vanhu pamachechi zavo. ichokwadi iyoyo ngekuti pane umwe akambosvika kumba zvikazi mbuya ndikuda kuti chechi yangu iite sei ikure. Ndakambononoka ndakabva ndangotiwo mari yakati mari ichibva yabuda ndakamupa mishonga ndikamurongedzera ndikati apa unoisa pageti pekupinda panopinda vanhu umwe wacho unoisa pai pakati chaipo panoungana vanhu kudai wangopinda kuda kubatsirwa anobva atotendeuka anocherera pasi pakati chaipo vanhu vochiungana kudai uku anopinda negeti 1 wandopinda apa kupinda mukati umwe achabudiro saka akazouya akatenda ndikapuwa kamari yake kutoti ndakatoti zvakawanzika zvisingaoneki kuchipatara nenyaya yemhepo munobvisa ichokwadi here kuti munhu anokwanisa kuenda kuchipatara obva ashayikwa chirwere chiri paari ozouya kwamuri mimi momubvisa mhepo ozodzoka kuchipatara chobva chaoneka. ichokwadi iyo zvakamba sekwadi panenge paine chiwanhu chinenge chiripo nekupikirwa kuti kana dai zviite sei hapana chichaonekwa kubudikidza newawengi. Kana ukada kuti uende kotestwa HIV haione TB haione asi munhu uita sei arumboparara. Saka munhu akadaro akauya tobva tamuendesa kwaMax kuJordan tomunyika tichibva tamuitira zvatinomuitira achibva aenda anobva atobatwa chirwere chiya otorapiwa. Pane imwe yakafanira last point yedu yekuti imimi muri kupromota faithfulness through kusunga mapartners. Kana ari baba namai, baba vari kuita unfaithful, munokwanisa kusunga partner kuitira kuti asazowana kumwe kunze kwaanoenda isiyangwe mudzimai iyeye. Ichokwadi munozvifambisa sei? Apa baba namai apa manje ndotora murume wacho. Murume ndiye anenge achitambudzika kuti mukadzi wangu ari kuita sei, ari kuhura. Ndobva ati baba uyai kuno, mwati mukadzi wenyu ari kuhura, saka munoda kuti zviitwe sei? Zvazai ndoda kuti ndimuone. Ndikati zvinonoki. Saka ndobva ndataurira murume zvekuita. Murume obva adini, obva aryisa mukadzi wake, mukadzi obva azotobatwa. Mukadzi ndizvo unoyo baba ekwangu ari kungodi ngoenda indobva kuti modai mochidai ndobva tavagadzirawo baba vaya kuzoda kuti uko kuna Magi akuchaiti, kuda kuzoti kuna Sekai akuchaiti, kuda kuti ino kuna Susan hazvichaiti, kuda kuti kuna Sophia hazvichaiti, asi kuzotiwo kuna Maisara zvoita manje. Saka I think we should advocate on this one because inopromote faithfulness. And kana HIV yatotaura kuti by 2030 ndofunga iyi tikaiadvocate inenge yakupera. Thank you so much. ndakambobvunzawo kakuti ndazva kuti mishonga inoshanda yakawanda zvikuru asi sei musikaititi mishonga yenyu iyoyika movhurawo mafamasi ekuti dzimwe nguva ine handisida kuuya kwamuri asi ndakuoda mushonga unoshanda ndiwo anoda kutenga inini handisida kuuya kwamunorapira pamwe dzimwe nguva ndinonyara dzimwe nguva chitendero changu hachindibvumire munodirei kuvhurawo mafamasi ndo yanotengera mushonga wangu mufamasi une chirwere icho chichandiri kuda ichocho
kana chezino ichi chataurwa ichi izvo zvinhu unozobva waramba kushanda here mushonga ungakurapa mani izvo zvinoda matsamba zvinhu zviri kutoda kutorongwa wakandere wacho nekuburidza kuti imba yedu iri pasa kubva yeuswa yai ndo muchaiswa mahebho ndo muchaitwa zvese zvese tichaendawo kurapirawo tiri kujenera tichirapirawo tiri pese petinongodaidzwa kuti apa pakudikanwa chiwanhu touya torapa pamwepo nemanesi saka zvinhu zvichikurongwa izvi maofisi akavharwa kapo chakangomira akandira acharekoraoanodobvunza kuti imimi pachokwadi chaipo chaipo mune here chimwe chinhu chamunorapa munhu chamunonyatsozeti ichi ndechefeki asi ndiri kunyatsa kuda mari chinhu chandimbochikwanisi baichi kuchirapa but kuti ndimuudze kuti handizvikwanisika handikwanisi kuti ndimuudze asi ndiri kuda mari seni hangu handikwanisi ndotokuudza kuti ina handigoni chinhu chere ndatotadzawo nemberi hachichatodi hachichatoi hamuna mafeki ningi amunachawana ndatiti chine mubvunzo ndanzwa mechikurukura nhau yejorodhani kuti n'anga inojorodha here inonga ichizvitorera papi tinopinda zvinosiyana inini ndakandorwa nenjuzo tine 2 years dzekubarwa ndikagara ikadzoswa vatutsi saka ndakasiyana neimwe yakaite zvekugadzirwa kuti ibudirwe ndakasiyana hamusi kubatanidza here kuti zvemweya neun'anga kuti hatisatambonzwa kuti n'anga inojorodha tinonzwa kuti n'anga inopumha mamhepo ngobvisa isikaendi kumvura painoendera kumvura ngepemawerenga imi mukati kutorwa kwemakaitwa imi makatorwa neshave renzuzu handiti ndokwemunodzidziswa mishonga asi kujorodwa hakusina jorodhani inini pachangu hangu inini pete wese nyanga dzese ndiri kutaura pachangu plus taitoda mbuya aripo rozi mamwe makwese nemukutsanangura pamusoro madzibaba vamboti ivo mweya kusource ku1 pama muchipresenda kana ndakunzwa zvakanaka unoenda kuna mbuya kusource ku1 unoya kunemi kusource ku1 sazvazvo kwandirini kusource ku1 saka zvokuti kujorodha ndiri kufunga kana wangobva ukati uda unojorodha dziri kunoperera kumvura since source iri 1 zvinongoenda kumvura iko saka ndiri kungoti since source zvamapresenda emi iri 1 right ndopeta tiri kuti pastor mune rakazara here kuti jorodhani zvinomborevei kuti jorodhani zvinomborevei isingodzoka pane comment jorodhani zvinoreva kuti uri kushambidzwa kuva chisikwa chitsva saka kumwanga hakuna izvozvo kunorapwa urwere hwawafambira iyo ndo interpretation yamuinaye mimi makamira mbozwa izvo from the Jordan River akabhabhatidzwa Jesu tozonema tozotaurawo kuti ruziro rwekwenu rwava Jorodhani chiri chiratidzo kana kuti chirangaridzo chokuti Jesu akabhabhatidzwa muJorodhani otherwise haasi maJorodhani River atinobhabhatidzwa ndivana nhingi vanabodzi nevamwe vese saka nyaya iko ndeyekuti what I know from the traditional ways hadzinyanyi kusiyana the way they practice nemaitiro anoita machechi ari apostolic kana kuti machechi anoguma mumweya right saka n'anga what they do dzinovachirawo urwizimomo unogona kutosheya kuti muprofita unobhabhatidza n'anga inowachirawo kunonzi kuwacha kana kuti cleansing in the same river izvozvo imi muchiti ijorodhani handiti taking from the Bible
where Jesus was baptized. Nanga dzechiti rwiziwo runoti rwatinodi rwatinokiminza vanhu vedu kana kuti kuchendesa vanhu vedu chii. Saka musavhirikidzwa neshoko rokuti Jorodhani, because iroro rinoshandiswa nemakristu vanenge vachiteedzera kwakabhabhatidzwa Jesu. Otherwise tinenge munomu hatina Jorodhani muZimbabwe. Jorodhani riri kuIsrael. Ndochokwadi chiripo. All right, thank you very much for the input. Or maybe I'll just take a last question for my student. Can we have one meeting, please? Indandoda kubvunza mbuya nenyaya yezvenhova kuti vati vanorapa nhova. Vana venhova hatisi kuziva kuti ndivo vaya vanenge vachiita manyoka here nhova yavo ichipinda pasi, because kazhinji kacho kana iri iyo nhova iyoyo kuchipatara inenge ichirapwa nekupamhidzira mvura dzemuviri wemwana, dehydration. Handisi kunyatsoziva kuti nhova yatiri kutaura nezvayo ndeipi. Anenge echigomera nekutadza kufema nekutadza kudhonza mukaka. How is it? Saka ino pakufungira kwangu ameno Just kana tatarisana nechipatara pamwe zvakasiyana hazvo, but kune meningitis futi inogomeresa mwana kutadza kumuyama achidede. Hatizivi pamwe Dokta haakwanisi kuongorora. Pane mamwe matambudziko asikaoneki ndidokta ngemucheni, asi anotaurwa ndiMwari kuti mwana uyu aite zvakanaka, munoita izvi neizvi. Ndo petiri kutadza kuzwisisana kuti nhova chaiyo mukatakura mwana mwechenda. Ana vese madhara ari muno anomutaurira kuti mwana ane nhova hatabvuri kuchenda kuchipatara, anorapwa nemweya mutsvene waMwari kana nen'anga iyo ichidzidziswa kuti ita izvi neizvi neizvi. Zvinoda kuzorodza nhau iri kuwanika paMwari. All right, thank you very much for all your contributions. It's been a heated discussion. Tadzidza, tashare my experience.